Nyati family yapiwa warning against more boys weGreat Hope uyo akavapa furniture akavamuvha from kuko vanga vachigara kuenda kuroom itsva. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yacho iri here and there. Imi muchangoonawo kuti munoijajawo sei nyaya iyi kuti vanhu vegodo here kana kuti ndizvo chaizvo zviri kuitika paground. Vari kuCape Town munogona kutiudza kuti Great Hope iyi ndo zvainoita here. Okay, so pamafira kureva pabuda post iyi yakanzi Nyati family be careful, more boys chivharo. Kana muchida kunzwa zvizere bvunzai Madhumbe the domestic worker. Akapotsa kufa ashandiswa na more boys akamunyima mari yebasa. Akaridza mhere zvaipisa tsitsi akasiya basa nedepression atambwa chikoko round nababa avo. Anotaimira vanhu vadiki vanotambura ndo vaanoshandisa ende haabhadhari vashandi vese vakangosauka. T-shirts vanopiwa midhosvo iye achipfeka jira kwaro. Tracksuit havatombolumi. Nezuro kunyeba hanzi mota 3 dzeGreat Hope dzauya kwaNyati apo zvinhu zvaikwana hafu yemota. More boys itsotsi muchenjere, anoitisa vanhu, anoshandisa varombo for peanuts. Bvunzai Mai Miki. So ndo advice iyi iri kuuya kuThe Nyati family kuti pamuri kutanga kushandidzana nemakambani akadai so kunyanya Great Hope vedu we please be careful because munongoitwa maambassadors imuchiindisa soko kumberi asi musingabhadharwi mari. Ndizvo chaizvo zvinoitika nemakambani asika avaburitsa mumba yavo yavanga vachigara. Tese tinoziva maconditions avanga vachigara under akavaisa a better place akavatengera nefurniture which is also good because vane mwana mudiki. Iye More Boys ava responda akati thank you guys for the message and support. We should always be there to help and support each other. Even if people attack me, my role was to help the Nyati family so that people can appreciate their work. When they requested me to be their manager, I even declined. Munhu akanyora uyu ndisisi vedu vamunoziva. Vanozviita munhu akanaka kuvanhu, but her heart is very evil, full of jealous and hatred. Vanoda kuti everything vanzi ndivo. She tried several times to destroy my company, even posting bad things about our services. Some people said she changed, but the truth of the matter is vachine moyo wakaipa. Her page hapasisina kana hanoendako. No more content at all. Let's all support the Nyati family. They have done a good job. I also have done my part. They will continue to be brand ambassadors of Great Hope. I urge all companies to work with them. So ndo matauriro ari kuita mukomana More Boys munetse achiti vedu guys we thank you for your support. Kungoti munhu anyora apa dambudziko handiti takanzi mazita tisataure asi muri kuziva kuti ndiani ari kuda kukanganisa this good relationship that has started. Chero Great Hope yacho ikasazovabhadhara at least vabiswa pane chimwe chinhanho vakaendeswa pane chimwe. It is something to appreciate. Please do leave your comments on what you think kuti munofunge nenyaya More Boys minutes. Asi inini on a personal note, I'm very happy for these children actually vana vadiki asi vanodanana nerudo ruri pamusoro. Whatever they have in their house they are content vachifara vachishanda pamwe chete and they actually deserve to be put per spotlight, to be identified by my companies and to become brand ambassadors because they are very genuine and their content is relatable. No drama, no kutukana, no this, no that. Imikani. Ameno, vangoshingirira chete kuti vasatanga maraundi nekuti hey vanozoguma kuchikurubi.